vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndiri muroyi, ndiri mukadzi ane makore 32 years ekuberekwa, and by the time pandakazonyatsokutanga kuziva kuti ndiri muroyi, ipapo ndainge ndatova kuma 16 years, but ndakatanga kuroya nagogo vangu kubva ndichitoriwo mwana mudiki. So there was this other time painge paine umwe murume uyu ainge akaita sabhuku deal nasabhuku, ainge achida kutenga umwe munda wagogo. Zvino gogo vainge vasingadi kuutengesa munda iwoyo, saka sabhuku vakabva vazoita zvechisimba, vakabva vati it is fine, kana maramba ndanga ndatofunga kuti tinotengesa munda uyu, then imimi mobva mawana yakawanda ndowanawo shoma, but zvamaramba hapana problem, ndichatongoutengesa munda wacho iwoyo. Saka gogo vakabva vati munda wangu hamusi kuzoutengesa. Then sabhuku vaya vakabva vachizotengesera murume uya. Vakati vamutengesera kudaro, pane umwe usiku uhwo hwandainge ndakatorara zvangu, ndakaita sekunge ndainge ndichirota, zvichiita sekunge zvinhu zvacho zvainge zvichitoitika in real time. Ndakangonzwa gogo vachindidavidza. Saka gogo vainge vachiti Grace, vachindidaidza kudaro vainge vakamira padhuze nepahwindo remumba umo mandainge ndivete. Ndakabva ndati mati konai gogo, but ipapo ndainge ndakarara nevamwe mainini. Mangwana acho makuseni vakatomuka vachitondibvunza kuti konaiwe ko zvawakangorara usiku hwose uchingotaura uchingoti mati nai gogo, chii chakaitika nezuro? Saka ndainge ndakaudzwa kuti nagogo ndaisafanira kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake, because ndaiva nekupedza ndairota, then ndaibva ndazovaudza. Saka vainge vakanditi kana ukandirota muzukuru, handidi kuti unge uchizoudza munhu wazvenzwa here kuti unenge wandirota. Saka kunyange mainini pavakazondibvunza mangwana acho, ndakangoita se zvandainge ndakaudzwa nagogo. Vakanditi kana munhu akakubvunza kuti wakarotei, then unobva wangoti handicharangariri ini. Musi wacho iwoyo pandakazonoti mati konai gogo, pandakapepuka ndo pandakabva ndazoona kuti painge paine umwe munhu uyu ainge akamira panze, but maoko ake ainge akamaisa nepahwindo. Handizivi kana vedare renyu kana vakakwanisa kuzondinzwisisa ipapo mukoma. Hwindo rainge rakavharwa, but maoko ake akatopinda nepahwindo. Then ndikabva ndatongotorwa nemunhu uya akaita zvekundidhonza, ndokubva ndatokaruka ndatobuda panze. Ndikabva ndatoona kuti gogo vainge vakandimirira panze paya. Vaiva nevamwe zvekare avo vavainge vainavo. Tikabva tatanga kufamba, tichifamba ndokubva tazosvika kumakuva. Takati tasvika kumakuva, hameno kuti munhu wavakamutsa iye ainge ambori ani. Vakati vamutsa munhu uya ndo pavakabva vazomushandura munhu uya akatoita kunge bhazi. Tikabva tapinda mubhazi muya, but bhazi racho iroro mukomanashi rainge risina kana mavhiri kana chii. Bhazi iri rakabva ratanga kubhururuka, rainge riine mapapiro. Takabhururuka tichibva kwedu kumaruzevha takananga kuHarare, ndokubva tazonomhara pamba pemurume uya. Takaburuka mubhazi muya, then munhu uyo wavainge vakamutsa kumakuva, munhu uya ndakabva ndatomuona achishanduka kubva kuita bhazi ndokubva azoita zvekare munhu, but chiri chitunha. Then chitunha ichi chakazosara chakagadwa chiri kunze kwegedhi, chainge chakagadwa nezvimwe zvandakatoona kuti izvo zvidhoma 1. Gogo vangu ndo vainge vachifamba vari kumberi, vainge vaine plate imwe yavainge vakabata. Plate iyo yainge ichipfungaira chihutsi. Vakasvika vakabva vanomira padho repakitchen. Hameno zvavakatanga kutaura, dho riya rakavhurwa mukoma. Ndakabva ndaona kuti munhu akatovhura dho ainge ari murume uya akatopfeka mapijama ake, but akabva azongotanga kungotaura zvainge zvisinganzwisisiki, achiita sekunge chirobot. Then ivo vakabva vazomuti titevere nekuti tauya kuzokutora. Then akabva azotanga kutitevera, tikabva tazoenda paya painge
paine munhu uyo ainge abva mukumutswa kumakuva akabva ashandurwa zvekare kuita bhazi. Takapinda mubhazi muya ndokubva tabhururuka zvekare tichidzokera kumusha. Takati tasvika kumusha ndokubva ndaona kuti tainge titori pamba pevabereki vemurume uya vakabva vazomuti aifanira kuti ange achizonokora ivhu. Akanokora ivhu repamba pavo akabva azoita mupuleti muya. Pose ipapo aingoita sekunge chizombe, kuita kunge munhu ainge atorerwa pfungwa dzake. Takafamba tichibva pamba pevabereki vemurume uya takananga kwavainge vachivigira hama dzavo kana dzafa. Takati tasvika kumakuva kuya ndipo apo patakabva tazogara pasi tichita kunge tainge tiine munhu watainge takamirira, but munhu wacho ndainge tisingazivi kuti ainge ambori aniko watainge takamirira. So pakabva pazongosimuka dutu remhepo. Gogo vakabva vanditarisa vakabva vati usatya zvako nekuti dutu iri remhepo riri kusimuka, kune munhu ari kufanira kuti ange achizouya pano uyo watakamirira. Ndo pandakabva ndazoona kuti mudutu riya remhepo mune umwe munhu uyo akazobudikira. Ndakabva ndazobvunza gogo kuti munhu iye ainge ambori aniko. Then gogo vakabva vazondiudza kuti ndiye wacho watainge takamirira, but vainge vari vatete vemurume uyo watainge tichiroya. Saka vainge vachida kuti ange achizotara guva. Vakabva vati hazviiteka kuti ndige ndichimutarira guva murume uyu kunyange akanditadzira sei, nekuti midzimu yake inoramba. Kuti tinge tichikwanisa kumuuraya zvinotoda paine wehukama uyo anokwanisa kuzotimirira isusu sezvo tiri vatorwa. Saka vainge vakaita communication mumweya navatete vacho. Vainge vakatowanikwawo kune imwe village ndokubva vachizouya manje vakabva vachizobatsira gogo vangu. Saka ndokuroya kwavakaita gogo murume iyeye. Saka vakabva vazoti vatete vaya vange vachitara guva. Vakatara guva ende apo pacho pavakatara guva ndipo pacho pakazotovigwa murume iyeye. Saka iye murume uya each and every night taitoenda tobva tatonomutora kuHarare, obva auya obva atanga kuchera achichera. Zvino guva riya rakazoti radzika, gogo vangu vakabva vati nguva yako yakwana, wava kufanira kuti unge uchifa tinge tichikuita kanyama. Murume uya takazongodzwa zvichinzi akazongoita accident ndokubva atoshayika. Zvino mukomana She ndakabva ndazodzidziswa kushandisa mishonga yakasiyana kana kutorapa zvokung'anga ndinotozvigona, because hakuna ng'anga hombe inodarika muroyi, nekuti muroyi ndiyeka anokonzeresa zvirwere zvakasiyana. Saka uyo anogadzira zvirwere ndiye zvekare anoziva kuti zvirwere izvozvo zvinorapiwa nei. But ndinorangarira nerimwe gore mukomana She ndakabva ndazoitira umwe mukadzi hutsinye. Mukadzi uyu ndakati ndava kugara muHarare nemurume wangu. Mukadzi uyu ainge achigara pane imwe imba yainge iri paopposite, ainge achitongolojawo pamba ipapo. Mukadzi uyu mazuva ekutanga ndainge ndisina kana basa naye, ndainge ndisina kana kumbogara, ndakapindwa nemweya wekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichimuroya. But mukadzi uyu even though ainge akanaka kudaro akabva achizotanga kuektera murume wangu. Ndakatomurota one day zvisati zvaitika, ndakatomurota akatomira nemurume wangu vachitotaura. Ndakatoziva kuti tichainge chitori chiprofita ichocho. Ndakadzokera hangu kumusha ndikabva ndanotora kamwe KaBhodhoro. Ndine kamwe KaBhodhoro ako kandakapiwa nagogo vangu. Saka KaBhodhoro aka kana kuri kunzi kana ndiine munhu wandinenge ndichida kukuvadzisa ndinongotora matches, then ndobva ndaita sekunge ndiri kubatidza rambe. KaBhodhoro ikako kanobva katanga kupfuta moto mukati zvekuti kane kachingopfungaira chiutsi. Saka chiutsi cheche chakaita kunge poison. Kana ndikachitumidzira kune uyo wandinenge ndichida kuti chinge chichienda kunomukuvadza, munhu iyeye unototi ange achizotofa. Saka ndakati ndadzoka kuHarare ndinako KaBhodhoro kangu kaya ndichida kungoona kuti iye movement dzake dzainge dzakamira sei. Zveshuwa mukadzi uya akabva atotanga kutodanana nemurume wangu. Ini ndakaita sekunge ndainge ndakapusa zvangu, ndichiita sekunge ndainge ndisina kana chandainge ndichimboona. Zvino nerimwe zuva murume akati arekedza kudzoka kubva kumba, ndikazviziva kuti ainge aripo pamba paamai vaya. Ndikati zvenoizi handidi
For I do not fight against flesh and blood, but I fight my battles in the spirit. Mukomana achi ndakatora kabhodhoro kangu ndokubva ndamirira kusvika nguva dzakwana. Zvino nguva dzakazoti dzava kuma 12 am ndo pandakabva ndazomuka pakati pausiku ndikabva ndatora machira angu awo machira andakatotengera shavi rangu reHuyai. Ndakagara pasi ndigotanga kuchema because ndainge ndichida kuti shavi riya parinozouya ringe richizorwadziwa richindiona ndichichema kudaro. Mukomana achi ndakazonzwa mhepo yosimuka zvino ndikabva ndaziva kuti shavi riya rainge rauya. Ndakabva ndazotora kabhodhoro kaya ndikabva ndakagadzika pasi. Mechisa wangu ndainge ndiinawo ndakaubata mumaoko ndokubva ndazobatidza mechisa uya ndokubva ndazoita sekunge ndainge ndichibatidza rambe. Mukomana achi ndakabva ndaona bhodhoro rangu zvino rochitanga kupfuta moto. Rakapfuta moto, utsi wainge wopfungaira uchibudamo mubhodhoro muya. Shavi riya ndakariona richipinda mumba rikabva randibvunza kuti ainge achindishungurudza ainge ambori ani. Ndakawedzera kuchema kuzonosvika randiti chinyarara mwanangu, ndamuziva ndamuona. Then rakabva ranopinda mubhodhoro muya. Shavi riya rikabva ragaramo rakamirira zuva iro randainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoritumidzira kumuvengi wangu. Mukadzi uya akaramba achingodanana nemurume wangu. Iniwo ndichita sekunge ndainge ndisina kana chandainge ndichimboziva. Ndakaita sekunge upenyu hwainge hwandikomera ndokubva ndaenda kwaari. Umwe musi ainge atori makuseni ndikabva ndatanga kumudembera ndichimudza kuti murume kana mari ainge ava kusandipa ende ndainge ndichida kuti ange achindikweretesa mari so that ndinge ndichienda kunotenga chingwa at least half bread because ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndabatira pamuviri izvo dzainge dziri nhema. Akandinzwira tsitsi ende ndainge tiine mafuta awo andainge ndakazora kufesi kwangu, mafuta anoti kana ndakamazora munhu anotongondinzwira tsitsi obva azondiitira zvandinenge ndichida kuti ange achindiitira. So mukomana achi akabva azondibvunza kuti ndainge ndichida mari. Ndikabva ndamuudza. Ndakabva ndazopiwa mari iya ndokubva ndafamba ndikaenda hangu kutakishop but ndakanoshandisa mari yangu yandainge ndiinayo ndikatenga half bread. Pakutodzoka ndakatodarika nepamba pake ndichitomukumbira zvekare shuga. Ndaida kumurakidza kuti zveshuwa kahalf bread kangu ndainge ndiinako. Ndakazomukumbira shuga nemafuta ekubikisa ndokubva azondipa paya. Ndakazoenda kumba kwangu. Then ndakazoti usiku hwasvika murume akati adzoka achibva kubasa ainge audzwa kana vamugirlfriend kuti Huyai baba musiri kuchengeta mhuri yenyu. Takanetsana mukoma. Neniwo ndakatomupindura rafu ndokubva abuda. Iye akatoti ichance given yake yekuti anga achienda kunorara kumba kwava mugirlfriend. Mukomana achi akati aenda kuya. Iniwo ndakamirira nguva dzangu ndikabva ndaita zvandakaita. Then ndokubva ndazoudza shavi riya kuti nguva yainge yakwana. Shavi riya rakabuda mukoma rikaenda rikanobvuta mweya wake rikabva razowisa mubhodhoro. Mukadzi uyu akazotanga kurwara. Zuva randakazoudza mweya wake kuti wainge uchifanira kuti unge uchibuda mubhodhoro ndozuva raakafa mukadzi iyeye. Zvinhu izvi zvekare ndakazviitira umwe muroora wangu mushure mekunge tanetsana but uyo ndaingoda kungomukaurisa chete. Ndakamutorera mweya wake ndikauyisa zvekare mubhodhoro. Akamboita nguva yakareba achirwara kuzonosvika azotombodzorerwa kumusha kwavo zvichinzi zvainge zvichinetsa paari zvainge zviri zvekudzinza rekwake but ndini ndainge ndichikonzeresa. Naizvozvo ndinoda kuti Mwari dai mandiregerera nekuti ndiri mutadzi pamberi penyu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rikidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndiri kuhorera murume wangu neumwe murume uyo anoitawo zvekudriva matracks aya anonzi mazalawi. Mune murume uyu ndatova nenguva yakati rebei tichidanana. Zvino chazondikunzawo pano inyaya yekuti iye ari kuti anoda kuti ndinge ndichimuzvarira mwana because tatova nemakore akati wandei zvekuti kana ndikakuudzai kuti tava nemakore mangani
kubva zvatakatanga kudanana vanhu munokwanisa kusandibhilivha. It is as if I am already married to him, but nditori nemurume wangu. Me and my husband, we are both from Zim, but nababa ava vematrack ekuzalawi takangosanganawo muzviraundi imomomo vakabva vatondinyenga ndokubva ndavabvuma. Chandinovadira ivo ndechekuti vanoti panguva iyaya yekuti tinenge tiri pamutambo wepabonde vanondifadza, ndinofadzwa nesikarudzi yavo uye zvekare ndinofadzwa nekamushandiro kacho kavanondiita, zvekuti kunyangwe ndikasazorara nemunhurume kana mwedzi wose ndinenge ndichitonzwa kutoti ndiri bo. But as for my husband, iye anongoti chobo chobo hwejongwe. Saka ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira pose apa ndanga ndichisangana navo pabonde tichishandisirana dziviriro. Saka iko zvino vava kuti vanoda kuti tinge tichiregedza kushandisa protection, vari kuti nguva yacho yareba. Ndava kutokuona sekunge uri mudzimai wangu, saka kuti tinge tichingosimbisa rudo rwedu chingondizvarira kamwana. Ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndafunga kuti zviri nani hangu ndinge ndichingomuzvarira murume uyu driver wekumazalawi. Ndakavabvunza ndikati kasi muri kunyanya kupiwa mari here? Zvikanzi kupiko handina kana mari yandinombopiwa, iro riri kabonde ndo randinonyanyisa kupiwa, ende ndinoti kana ndaripiwa ndinobva ndaita kutwanya chaiko. Saka ngativabatsireiwo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.